zvandikuda kutaura mazvinzwa zvaitwa zvamahoka naSandi Moyo. Ndakazoona vanhu vasimuka kuda vaifunga kuti nokuti president zvavabvumira mai Mugabe kubvisa mahoka naSandi Moyo, yanguva manje yekushandisa kuvictimize Kasukuwere. Uri kuinzwa nyaya yacho? Teerera. Vanhu vagomobilizwa vagoenda kumaprovince. Hatichada Kasukuwere, Kasukuwere ari kuda kubvisa president nemunin'ina wake vari 3. Please, ngatitaurirane chokwadi. Inguva yekutaurirana chokwadi. Zvingaite izvozvo iko kamukomanako ako sumuka iwe une zvidumbu zvako but aka sumuka iwe muri vairi imimi mugodisloja mudhara uyu ane mhomho yesei. Garai pasi. Toda kutaurirana chokwadi. Chokwadi ngachichibuda izvozvi. Ndiri kutaura ndichidaro. Kasukuwere is a minister who was appointed by the president. Kasukuwere ari kuseva commissariat appointwa na president. Hapana ane right yekuti ndinobvisa Kasukuwere president vasina kuti chokwadi ndizvozvo. Hapana. Zvakaitika izvi kana dai vanhu vainge vasingafari nezviri kuitwa naKasukuwere, vanhu vangadai vakati ngatinyorei pasi zvatisiri kufadzwa nezvinoitwa kana Kasukuwere, and we go to the president. Tonoudza president kuti Kasukuwere ari kuita 1 2 3. Ivo vokuudzai zvokuita, ivo mbune. Noti kusimuka kuita zvinhu zvisina nebasa rese, varume vakuru kumira pamicrophone muchiita silly things. Stop it! No one is perfect. I'm not saying kuti haatadze, anozviziva uyu mukomana uyu kuti kana paine zvinhu zvaarisiri kuita zvakanaka ndinomuti you stop it. Ndinomutaurira Kasukuwere. Asi kana tichibata mangwana Jonathan Moyo, mangwana Kasukuwere, please regai vanhu vamboita basa. Kana vatadza tovabvisa kuti vatadza basa. Kucreate ma-corruption cases against them. Nema dzega. Nema. It's too much. We have been quiet for a long time. This must be stopped. Aiwaka. Varumeka. Kana msinga